Ndizongokupa akhe ma-details. Lezoputwana varipo tisafambire mahara petrol. Lezoputwana yatinde nepapa kusina mahamba akawanda, kune mahamba akawanda. Bye bye mdara. Avanuka kuya vechoro nesimba. Anzi handei zvedu. Handei nhasi. Handei kwanditofamba tose here guys. Inga tinofamba tose wani. Tinoenda tose hendei. Kuregererei. Hendei tinovapa. Tavi ndeipi? Handei tinovapa guys, handei. Fura kumba manitoona chingodaka kumba nasi vanongoti varikumboiteni zveiko nasi rungomanya chinongoti hakuna anenge unowana mudzimba this day masikatana wanani. Totoita kuivhurumusa mota tovane vachiripo, otherwise tikavashaya totovatevera murodhi. Utoona achiinda murodhi kufamba achiinda kuizoizo. Anosvika nebhutsu nyuwana, asi anosvika achinzi kwai watiwa inhema dzako mumba pamwe kune kusina hupfu, konzi inhema dzako wawana mari ukatenga bhutsu. Mukadzi haambozvibvumi kuti bhutsu apiwa murodhi, ndo chokwadi. Haambozozvibvumi mukadzi, chiwasi wataura point ipapo, asi achanoona plan. Guys, moti nhasi chii chinoitika kana ane mukadzi kumba akasvika kati anenge asvika asina kana senti mai mwana, osvikoti asi ndauenda auya nebhutsu nyuwa ndapuwa bhutsu nevamwe vanhu murodhi. Moti muri vakadzi tinozvibvuma zvakadaro. Asi zvatoitika ichokwadi kanenge asinganyepi, but isu zvauya zvaitika kwauri guys unozvibvuma herewe. Ava vavo vanda kuchita mota udambotuziva one day adzidze kuti unofambira kushoko haisi mota inotofamba mukati merodhi kudai. Ona yava guys, unofa kuti wadzurira iwe ava mukuvaona ava vakatakura masaga ava vanofamba mukati merodhi zvokuti iwe unofa kuti wadzurira mai mwana, ivo havabudi murodhi. Anzi vakanaka. Thank you my Julie, my boys, thank you. Havabudi murodhi, vanotoramba chisinda mazimukoro avo vari mukati mero, iwe ndonotovadzurira. Ndikatombona umwe akaisa mahazards ndikati zvakaoma shu. Ndambotuziwa icho chinenge chavanenge achisunda icho, umbochituza mbijana kuti vazoti rodhi hamufambigwi, hamutambigwi murodhi, usatambire murodhi, unoita mamota, tambira murodhi. Usikwa nemota kutambira murodhi. Hanzi ndikuda mafuta, ndokuzouya kuWhatsApp. Nondokuzouya nhasi nditori busy kuda kutono iyo zvisa pandinobva uku kauku. Ndichakumba itai anenge ari busy kupeka mafuta ewa yachibvisa aya arimo aya achiisa yedu aya tichipeka zvese namaoil. Ini ndine chimanya kujimu, akujimu ndenda everyday zvokuitira vavengi vangu aya vezvikwereta vandokolektira vanhu zvikwereta kana voda kundirova. Saka pandobva kujimu mapaya manje ndobva ndaendotora mafuta mai ndonda kunodi kunoposta akabhadharwa esa nemari dzapinda totonobhadhara nhasi totonotumira. Nhasi chaiye anotovata atove mudhego toenda kuchima ndikarege kuinda because instructor anenge akandimirira
mai mwana trainer ya personal trainer ngakandimirira saka ndakamuudza kuti kune vanhu vanokwanisa ngozondirova muroad pakufamba apa saka ndinofanirwa kuve prepared senge nhasi tine chitoita boxing chaipo asi ndichiva mazibhegi mapunching bag aya ndakamuudza rizuro ndikati Frank bye nhasi kumuka handii ndichitori nendochitata live manheru nditori palive manheru bhodhi yangu yakatojaira zvejimu iyi haichina kana pressure nazvo yakatojaira masimbi bhodhi yangu. Namba dzangu dzeWhatsApp gamu dziri pauyu papage pamwe nepapage unodziona namba dziripo dzakanzi 064 895 4837 ndo namba dzangu 064 895 4837. Ndakamuudza guys nekuti pazvikwereti ndikona kuti ndirambire madhayari azviiti unoona asiwo anenge aenda kunofungoya ndatove enemy yake ini ndindatonzi akuchanzi ndakafungwa nemunhu ndakakwereta kune uchini ndakafungwa naSIS MELLY anoona ndakaexpose naSIS MELLY izvo handisi ndakamuexpose munhu ane chikwereti ndiye akamuexpose saka zviri beta kugara wakagadzirira animaona beta kugara wakatoita boxing yako kuita kuti uone kuti wafambisa sei kuita boxing. It's a box because I see your cases and fungo tunga benda this time maribo. Up. I want this kuda vanhu vona chikafu. Atadzoka manje munhu atiri kudani ngasipo. Aindepi mudhara kuti wakusutu chichi. Mudedze adzoke ma suna pamakawala sitezi pa tsedzeka chuze tirapa ndakataurawo ndikati neniwo ndikuda 50 but nasanda mamusipo bate vanga ndandiripo pakona tina na big show apo pamakamirira kukona iyi tapura chisanbosi aiwa wamakati nyatsomira apa ndikutora mavidhiyo muchase aiwa pandauya inini vakataura vachiona pavidhiyo ndavapa ini ndaivepo ndakatotaura manje handizivi ndapa vandandakaona shuwa mheno paitika inini nyatsonditambidzai munyatsonditora ndikaetoenda pamberi aiwa ini ndangotaura ndikati munhu anenge azvikumbirira anenge atoitawo laki rake vakumbira bhutsu zveshuwa idzi bhutsu ada kutengera idzi vakumbira bhutsu handitika vakumbira bhutsu munhu saachiona handiti vakati handina bhutsu ndikati ndandati ndichakwavigira but taenda chito zvaita ndikafunga kuti aiwa basa tikangoro zveshuwa shuwa tikariwana tinongotaka asi ni chichemo changu ndachinzwa chichemo chanyanzadza ameno zvaitika handichina manje ndasara ne20 mufunge tora henyu 20 next time pandozoya kuda ndichasvitsvaga 30 handitika aiwa chitenda ine vanhu uyai uku tiuyai uku yako ipiko iwe ava ndo vakumbira katenda chose saka ndozoya nechi neworksuit mangwana memuripo ndongoyani pepapa asi amene chiworksuit kana overalls but iyi one of the two good one ka 30 rand andingoti handina handina here ndina ma aiwa inini ndatopedza so ava vazvikumbirira mamakadhibha mukatoseka mukati vari kukumbira bhutsu ani madaro ndipei 20 iyoyo ndakupai saka ndichina chikwereti chenyu handisisina chikwereti aiwa ndatopedza so aiwa ndo mistake yenyu makaona munhu akazvikumbirira akaita zvivindi zvake vamwe vakati tiri kutya kamera that day umwe munhu akati ina handina problem anti ndipeiwo 50 awana 50 vakauya pakamera futi vakamira ndikavabvunza ndogara kuizo vakati ndokumbirawo bhutsu animaona amungazoti maona mwe munhu akumbira makuti neniwo ndida iwo aiwa basa tikariwana ndokuudzai ako
kwa basa ndogoridini basa ndikarona ndokudza zvekuwana kumushaka inini vana kumusha ndotoda handingapiwa nemuno nokuti vanhu vemuno muka tivapa zvakawandisawo zveshuwa tavapa zvakawandisa zvinondifadzawo kuti ndizotiwa nekumusha kwamukaso ndionawo murodhi moti momuza vakava ndichirwara momuza vakambotibatsira handimaona momuza vakamboti kana maya nemari dzenyu ngatimbovatengerawo dringi momuza ndakambovaona handimaona zvine zvakangonakawo saka iprefe vanokumusha zvanoita ngoonawo ndinounza handimaona ndosamtoda kuti makazara rasenbek sani mozamutsvaga mabasa but ndotambira area iyi ndokutambira pamuri moziva pamuri mimi nepamusoro apo nepazasi apo nhasi tamboenda uko kusaidhi kwedu vatogara kusafariseni vavhunduka mazimbabwe ariko havatozvizivi kuti kunopiwa chikafu tichivadedzavo sanzi mukuti da basa tisindikati handisitomboda kupai basa ndabasa ini chikafu zvikanzi toziva kuti zvinoitwa uko ndikati ndini wacho ukoko zvikanzi tongonzwa musoro wako ndikati ndini torai chikafu zvikanzi kositakaisi tikati chapata chiuya handitika vanhu vari pano handitika ndouya taive nawo last time takapa vakomana ndiri kutaura vemungu takabvisa mustriti vaya madzimai menyaope because vatorikavha zveshuwa takatovabvisa mustriti vatove bo clean very clean tichauya tichatsvaka hembe tichauya aiwa don't worry tinotouya pano tinouya hembe ndichatiraya kuti ndidzisose dzakawanda nongoya ndoti tikatishaya nei ndoshiyanisa ndichaita sekudaro hanzi nditore ife asi manje haisi picture kaindi kuti nditore picture iningi vatore picture vatore picture regai yakutorei uyu ndozokanda pane pamapeji edu vatore video guys hanti muri kuona ka saka ndokumbirawo hembe guys kana muchingori nehembe dzechirume matrauzi matishirts majackets diaspora ino kuti hembe dzakawandisa shipping ndo inodhura but let's organize shipping yacho kana richikwanisa kuya riri container ngari uyi ava arapa udi kubuda uyenzi vatora zvakanaka buda utora tori zvakanaka hanzi ngavamboedza bhutsu dzavo tione vane tsvina wanga asina kugeza iwa wada kuzopfekawo zvakanaka aiwa tondiwara hanzvadzi yangu handina kwandikandanga ngwana ndoti ndotouya pano handisisina 20 hanzvadzi yangu ndondikanda kupa 20 saka indodii aiwa matende vamavendemi aiwa zvatoita ndovagawa nemavende ka saka ndichikudaiso waramba ukatiza wazviona kuti hazviveserika hauna kurwa nenzara watitevera ichida kudaiso watiza chamusingazivi chekutika mbinga dzose dziri apa zvokuti ipapa ipapa watiza dewangomira ngotaridza akomana madragon ndaitozoya nawo ari makesi kuti vhiki nevhiki pana nechikafu nedragon but watiza hai nditi watiza watiza kamera chamwari uyu wambotiza kamera wambotiza kamera utoga picture ndone kamera ndiri kuona zvakanatsonaka kupi handitika ma uku ndokune kamera kunyatsotora zvakanaka hapana kamera wangoona itai ndiwo ari kuda kuvavarira ndikatoyazoita ngosha aiwa zvakanaka zvodzaiwa tondiwari nhansi ndaguma ndichauya ndichakuvigirai ndichauya musandozoya kuri izoizo ndamboti mumbonditedza mhuri yenyu ndouya mune mukadzi manje mukadzi wenyu nhasi nonobvuma here kuti hamuna kuenda kupisi job asi mai makabata bvusinyuwani kati muchanorokwa kunzi nhema unoziva but asi madhende kaibhutsi nyuwani andozviziva zvandori panapa handisi ndega ndosava zvorosvika kokare akutozviziva pane vanotobva nawo vari papapa zvorosvika koka akutoziva sa mukadzi yenta nevhei akagara pamba okay zita rangu kutozikanwa panapa alright pakanaka aiwa one day nchamboenda kutora chimboenda kuizo isi timbonoonawo vekuizo iso muchimbotudzawo nyaya dzekuizo iso izoizo hakuna nyaya ndiyatisere kuizo iso kuizo dzakune nyaya kune nyaya kuizo iso kuizo dzekuziva zvenyu handitika saka ndomboya one day ndosora ndakagara nevapo chiri panyaya ndoya nemadragon angu toswera takagara apa nemadragon muchindipa nyaya muchindiudza nyaya muchindinyepera tigerei vavapa muchindinyepera zvenyu kunyora namba ndila ndiri kuti ndichauya kati ndichida nyaya here ndomboya ndogara apa ndichitaura nyaya takagara ipapapa handina 5 rand mwana mai yangu ndichakupa next time handina ko unogara piko iwe
Unogarofera kati munobva kure wakomana. Adam ungada zvekutakana nemukadzi kuti waona basa. Heya. Anangoti ndibvunzewo hangu newe Adam zvakanaka. Alright. Aiwa tinotenda. Ndichauya zvangu ndomboswera ndakagara nemi papa vachimwa madrink. Nhasi ndinoda kuenda kujima manje. Asi ndichauya ndonyatsa munombomira muri vangani kweba memuri vangani? Ibaba 20. Asaka ndikangoya nekesi rinokwana. Right, ndichauya nekesi rangu apa baka ndichida ngotitaure nyaya chete. Ndouya. Bolato. Shosho. Vanondinakidza koma nayo ndofarira vanhu vechirume vanotenda manje. Ndofarira hangu spirit yavanayo. I like the spirit. Ndofarira spirit yavanayo. I like spirit yavanayo. Ndofarira spirit yavanayo. They appreciate. And havana kana pressure tanzikwa ikamera anoti kuti dei angari vakadzi zvabaiwa nekuzviwanda mumamaski. Vabaiwa nokutasa kusaiti so vakadzi kuti toonekwa nevanhu. Unoonekwa munhu anokupa chii? Hama yacho ichireka kuseka inokupa chii? Chainokupa chii? Hama yako iyoyo chii? Nzokungotampa. Anzi itai towana murume. Shamwari. Ndabaza chete tokenda basi. Kwarasha. Usadaro pamanga chikuta kwa friend kutaura nayo. Ngadi wangotaura ungoita mabhururu kana kunyenga zvinongoramba. Mungoita ima friends. Achagara chikuona Tuona. Munafa iri kupa upenyu. Mufairira ngopuwa namba uchirasha pasi papo. Munafa iri gwa usitira mangwana nomutwa ari papi. Sure zvakwa ivet. Kana uchiri kunyara out of the league, uchiri pa comfort zone. Mota dzandakudza kuti mota idzi asi vanofamba wena. Asiri yoda chitituda kutsika kuwanda kumbodzidzisa kuti mota itambigire. Ndi unofamba wena unaye kwasvika usho. Itu. Vanofamba wena. Vanofamba. Saka mota dzawo dzofamba idzi dzivani wachikwevedza. Hanzi live. Live mningina. Ya apa guys one day ndakaboyekara nchauya zvangu panapa ka nekesi rangu remadragon ndombogara neboys ndichimbodzwa makuhwa nyaya zvese. Anti munoda nyaya stereki ndouya panapa patombodzero dzibrowser nevachinda pachinyatso kudzwa nyaya dzese panapa. Dzobuda chidzo zvedu nyaya so andimoona zvotonakidza stereki. Yaha, zvakaoma guys. Upenyu so. Upenyu one. Foreign land. Asi guys ka takambozvitawo zvipinda muSA izvi guys. Atina edu kumira pamarobhoti but hazvina kusiyana because taitofamba door to door waitotanga kuchasakidzikwa nembwa. Andikanga muita guys imwe incident rimwe gore so 2008 kujobheko tichinda kutsvaga mapeace job ekuwa chamudzimba dzevanhu iwaya. Tapinda mupeace job murungu yari kuramba chikundichungurudza naye. Tapinda munhikikiri tikuinda kutsvaga mapeace job handiti. Tapinda pane imwe imba handiti taipinda door to door. Uyu murungu anoklina murodhi akungogochwa nezvona nhasi akangogara anenge arova drug munhu. Hapana munhu akakwana akangogara pasi zuva ipapa pane kala yavo varungu iyo yaidi kana kupiswa anenge arova idombo. 2008 iyoyo takauya 2007 tikutsvaga mapeace job ka ndine mwe musikana ndasangana neyo kwadoma uko
tiri kufamba chipinda doti doti tsvaga mapisi job ekuwa chaiwa yaya animaona. So tasvika pane imwe dheni mai mwana handiti moziva so upenyu tasvika pane imwe imba handi tasvika pane imwe imba mamiya tavhura zvegeti handi ndo zvataita kudhara tavhura geti tainda muyard straight tainda padhore pakitchen pepa tanonoka animaona tiri kukumbirawo chi tiri kutsvaga peace job animaona tiri kutsvaga peace job panapa zvikanzi nemukadzi yaya akina peace job angari munhu muno zvikanzi handinayo peace job mina handina peace job akatofinya makomesi nezvekutodza kuti afinyama ari kutonuhwirwa andimaona ari kutonuhwirwa ndobva ndatangoti mozati zvakandirwadza zvakandibata zvikandirwadza zvikandidya but tangoti mwari inotambika tichibuda mumunhikiri mugedhe make kudai somai mwana padhoo pake patatakamira bvasara achitora spray yemumba efreshen ndikutokudza achispray uye takabuda tikanozvinhuhwidza tiri kugedhe kuti tikunuhwa tanhuhwa here isu zviri kufamba sei andiona freshera cheche akati mfimfimfi mai mwana kudira mai mwana patangudai fefefe tiri kuma takarwadziwa but panga pasina kutamba tangoti ende mwari ende mwari upenyu kawo watiri kutaura gore iroro kanimbonyengera chimurungu chiyanzvadzi yangu. Hello baby, how are you? Where are you not at school? Where are you not at school? I'm going next week to school. Okay, all right. Okay. Sinyara. Saka upenyu zvaunoita soka mawani guys. Penyu mawani. But takungotaura dzaanhoroondo handiti takungotaurawo hedu dzaanhoroondo. Saka munhu wese ingomuonawo semunhu. So because hauzivi ramangwana nofuma uripi. Autozivi kuti ramangwana nofuma uripi aya autozvizivi ndochokwadi. Kubudisa key. Hey. Mangwana rako chaizvo utoziye kuti nomuka uri papi mai mwana unokava datya ubva wariyambutsa unoona manje. So guys ini ndasvika kumba, I'm home now. So guys tobatsana manheru anditika I'll talk to you anditika God bless you. Ndasvika padheni ndasvika pamba, God bless you.